Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Sly tikusangana zvekare pano paSlyMedia TV tikunzirai nyaya dzakasiyana-siyana patinotaura nemi. Vamwe tinovashikumbira rubatsiro, vamwe ndaononzo nedzinonakidza dzine dzidziso kuzivisana kwatinenge tichiita nezviri kuitika munyika matiri manese enyika. Nhasi tabuda takananga kwaZiko. Ndine mhuri yandinayo panapa, ndina mama vandinavo, mama vangu Angelini Sunzanyika. Mama vanoti ivo mumwedzi wadarika iwoyo musi wa16 June vari kumusha kwavo kwaMutoko, vakabuda vachienda kwavaiendawo. Mukudzoka kuti vachipinda mumba vakada kushandisa mvura yavanga siya ari mumba, ndopakuzoona kuti mvura yavanga vanwa yanga yaiswa muchetura kana kuti shefu. Mama vari kurwara. Kubva ipapo Maziso haachanyatsoona zvakanaka, akungogara akatsvuka nemamwe matambudziko avakusangana nawo pautano muviri mavo. Saka rega titaure namama Sunzanyika vanyatsotitsanangurira vatiudze zvakaitika. Mama makadii? Tiri kwedu. Makadiwo. Ndinokuchingamidzai paSlyMedia TV. Saka ndinoti mundiudzewo nai mama zvakaitika panyaya yenyu. Kutanga musi wamuri kuti makasuma mushonga muri kumusha. Ndozvanotsanangudzira. Ndingati pakafa tete hanzvadzi yemurume pataenda kunamuna nomurume wangu. Takaenda uri musi China Friday Saturday sono patadzoka. Tosvika mukati memba yangu papanoka muzukuru kangu akandoda ngoda iyo form 1. Saka ndasvika pamba ndakamona achera mvura. Pandakati inini hangu sadza handisi kuda basadza, ndoda ngubika tea yebhatoro kana sadza handisi kuridawo. Saka patangobika tea yebhatano ndisingazivi kuti pasapa panotoona mushonga. Kuseni pandamuka vandamudzisira sadza paenda kuchikoro. Ini pandasara pandaita futi kapeti. Ndopandakati wabiya amai nini handindoona muri wangu kuti ndano mazuva ndichaziva kuenda kugadheni. Ndopandangoti fambe ndakati wabiya ngoka mudumbu mangu mukundirwadza. Mukita kumona uchiya kumoyo kuti amwe ndoda kurutsa. Hanzi komadii korara. Ndakati korara nguva ino kuseni kuno hazviitewo. Ndopandaka nguva iyo ndapedza kutaura nawo ipo pai ndopandakatsambuka totanga kutochaya nokurutsa ipapo. Alright. Abiya musati maenda mberi mama, sorry ndikubatira mbangu. Abiya yenyu wamaenda nawo gadheni navandiani? Ndamaini mukadzi yangu. Mukadzi wechitu. Kureva kuti muri pachipari. Saka pachipari penyu apa makagarisana sei? Kungoitana zinoira mangofaridzana asi hapana anodya chinhu chomunhu. Hakuna. Munhu anongozvibikira mumba make nomurume wake nomhuri yake. Ini ndinogara tiri 2 nomuzukuru wangu. Koiwa maini vanogara vanogotwera ori 2. Kureva kuti kana vana havatodye kune imwe imba? Hapana. Havajeba. Alright. Ichitaurei kubva pamasira kuri kugadheni? Takudzika kugadheni kuendo pandakatanga futi kuchaya nokurutsa. Pandasvika kumuriwo kwangu kuenda kati inameni kwese ukachaenda takudzoka. Akatadzoka tese. Nguva yakarenda kuchaya futi nokurutsa. Kusvika kumba ichingodaro. Anameni manje amaiguru pamakienda apa pachena. Ndakati handina zvokuita bamene. Chindorega ndingogara pano takutongochaya nokurutsa ipapo. Chaya nokurutsa kusvika kumba pandagara manje mambonyarara mudumbu mwe. Takati ini ndaanonzara. Chirega ndimwe tea yandasiya. Takutora futi ndakumwa ndini tea yabva yatosiya mukamwa mangu. Tea ibva ndaenda korutsa futi panze nokuchaya. Tanga kuchaya nokurutsa panze ipapo. Kusvika ndati rega ndichigeza ndimboona munyama dzangu kuti dzingaite sei. Pandikudurura mvura muchitini
ndikuona mushonga uri pasi pebhaketi ndakati kuchive icho ndakurenga ndakati amai nini uyai muone saka pane next door anga aripo wese wauya ingwa mushonga kwawaiswa nandakati amen saka pamwe ndori kundichaisa amen hanzi ina nombodoka pano bai muzukuru wenyu ndianodoka ari pano ndakati aiwa amai nini nangokuti muone chete musiya zvakadaro hana kana unonga munhu kana kuita aiwa nangoti muone unekizito webhari ngaende mushonga uri kunhuwa kubva ndadaidza mwana wawo mukomana anga aripo ndakati auya uone bauya bhari ngati zvakaoma hana kutaura zvakawanda ba angoti zvakaoma mukomana webha aenda inini manje tasara mudumbu moyo maenda kutotanga futi kuchaya nokurutsa kusvika kwadoka vandazotora mvura yangu vandageza ndorara ndakadaro ava baba wangu wasipo wanga watendawo kumwe kwanga waenda ndikwakuseni vandazovafonera ndakati ashawa mvura yandashandisa iyi ndaona pasi pano poison saka kuno ndikurwara ndikuchaya nokurutsa bwatitoenda kuchipatara vandakata foni yangu ndokandakaenda kuno muprofitawo ndatega endende nawo mushonga iyoyo pandaenda nawo mushonga uyu bvauyeresa anza maizinzanyika zvakutoda kutoti mutotenga mapaindi 2 emukaka ndouyeresa pano ndokubika momwa mese nomuzukuru wenyu amati mamwa mese iyeyo ndakati alright pandaenda kukona storo andadzoka pandasvika pandawapa uyeresa wandipa mbiya dzawo 2 mandamwa kundopedza kundomwa mbiya yechi2 yacho andakutotanga kutochaya nokurutsa ipapo ndochaya nokurutsa andambomera ndati inini chirega ndiende kumba ndopa mukomana ichi mukaka uyu ndasvika kumba ndafonera ashawa ndakati shawa mukuiteiko inga ndautorayo kuti ndamwa mushonga muchiri kuiteiko manje mukadzi wawo ndiye akadaira manje ukuti wani mukadzi wechi2 wechi3 wari wechi3 vachigara kumusha ikoko wari kutogarako ikoko kuno mukadzi wendoko wakatizisiwa kupi kwacho kunyamuzizi ndoko wari kuri kwa mutoko ikoko saka ndopandakatini mukudaira foni imimi ko azinanyika wacho waripi hanzi kunei ndakati ima handisoda kutaura neni ndoda kutaura nazinanyika ipa azinanyika foni vapuwa ndakati chava muri kuitei chamuri kuita inga ndakakutaurirai wani kuti kuno kundamwa poison ndikuchaya nokurutsa hana kukutaurirai here hanzi saka wati ndiite sei ndakati saka kana makagara ikoko muda kuti ndiite sei ndofa here kana maona kuti zvakuomerai makoshetsa mukadzi wenyu chindiuyai mundipe zvinhu zvangu zvamakanditorera ndoita sei mondipa pamwe ndiri kufa ndofa ndino zvinhu zvangu zvamakatokundikwereta ashava vai kwakuseni ndopa wakazouya wakauya chaachina wakazouya hanzi wakangosvika kwanenditakagara kusango nowamopa nekezito wangu aripo ndikusango chichaya nokurutsa ikoko wasvika bwawagara hana kana mboti makadii kana kuti chii angosvika hanzi kochi akati mudumbu wanditi handei mumba watora nameni patapinda tiri watatu mumba muya hanzi ko poison yakafamba sei ndakati ashawaka ndo mafambiro andakaita ndakamwa mvura iyi nokuibikisa saka ndikutochaya nokurutsa hanzi mvura iyoyi pandakabva panochienda uko ndakatoimwa mvura iyi ndakatosvika ndichitorwadza nomudumbu iwo futi iwo wakaimwa mvura iyo achienda kupi kwaienda iyoyo kumukadzi kwamainini uko kwechi3 iyoyo ndakatosvika ikoko achitonzi komadzei kwanzi hapana chandajadai uyu muzukuru uyu akaimwa futi mvura muzukuru uyu akaimwa aiti futi mudumbu muzukuru uyu asi kumupa kwandakaita mukaka uyu hana kana kuchaya kana kurutsa akaribva kuti mudumbu manyarara ukuti ndindakanyanya kumwa mvura iyoyo ichiishandisa uyu akangoendawo kuchikoro angozvionerawo pakubhoirisa mvura kwandakaita sadza rake nomukapeti yaakamwa saka ashawai kuya kwawakaita hanzi iyoyo wandituka wabva wadii ndakati shawa kana zvakadaroka ndipei zvikwereti zvangu zvamakatora plus imimi ndaona kuti ndimi murwe muda kundiuraya hanzi hautonditaura zverafu saka inini ndakutenda ndati muchiendepi hamuna kuya kuona inini ba endai kwamuri kuenda budai mende ameni bva wabata bva wakaisira bva wagara pasofa hanzi inga mauteta zvokutondikaisira mandirangana saka ndakutenda ndakati hamusikuenda ba titanga tapedzerana uyu ndo paakazofona uyu hanzi amai
Okuti akanzwa tichipopotana ipapo amaigadzirisana ina baba muirirane muuye kuno pano munhu atoya kokutora ngati alright manje ndibva ndadzika mahangu wati ini ndakaenda pano kwandadaidziwa ndakati saka muna kuya kuona inini endai heimva marara ipo saka uyo akatumia noibva auya banditora mwana wangu patazongosvika panapa ndomafambira zvayakaita nyaya yacho plus mhuri dzangu mafira adziri kuita ari kundibata ari kundishungurudza handiwo miri wangu bawo Alright mama tisati tasvika ikoko kune dzimwe nyaya noti timbotanga tanyatsopedza iye mushonga wemumvura iye. Alright. Imimi muchiona mushonga uri mumvura makati makaona uri pasi mubhaketi ane pasi pebhaketi changa zviri zvimashizha here changa chiri chini utori wakatoita kutodzvuriwa mushonga wachibhoisa mubhaketi uyu ndiwo uyu uringe alright wakatoita kutodzvurwa ungori pasi pebhaketi umwe wakatowa nomuprofita achiti ndikuda kuona kuti akaisa mushonga indeyani watoita kutodzvuriwa dzvuriwa saka mama pamati makambobuda muchienda kurufu muchisiya pamba pane musukuru musukuru makamubvunzurudza here muchinzwa kutsanangura kuti pane pakambosiya dhora akashama here kana kuti muzofungira kuti pane umwe munhu akapinda iye akati ndakambodzika kugadheni musukuru uyu achisiya dhora akavhurika pakakiwa saka kana munhu yakakinura here kana handichaziva ba iye ati ndakasiya ndakiya mukomana iye asi hakuna mumwe munhu ane makii ekuvhura dhore handingandoti iwa wabi yangu ndovanawo makii ekuvhura dhore unogona kutsvaga paanenge kuti ndofunga akaisa pawakaona iwapo anoti akakiya oviga makii mazviona mani alright asi vabenyu ava vachimutsanangura kwavo ndambonzwa muchiti vakangotanga nekuramba kuti handisirini handina umbodai vari kunyatsoti chiiwo panyaya dzemushonga wakabva wati ndofunga ndopanekisdo ndoauya inini handina umbodoka pano ndabva ndadoka ndiri kugadheni ndofunga ndaanhingi vakauya vachiisa kunongedzera munhu ndakati inini aiyo aba ndinongedzere munhu ba changu ndangotakura mushongayo anenge andogonawo kugona kuushandisira mushonga iyoyo ndiyeyo hatichaonana naye iyeyo ko ndambonzwa mushana nyaya yekuti baba makasoningiridzana navo muchiti ndipei zvikwereti zvangu ndibonditsanangurire zvizere panyaya idzodzo zvakaita baba waka pane mbudzi dzandakapiwa dzemasungira pakuroriya kuwana wakatora mbudzi dzangu 2 vatora magumbeza angu 3 vawapa mukadzi wavo iyeyo ndakati shava magumbeza muri kutora ayaka muchazoti wana wangu ini ndakafa ininika wana wangu achazobhadhara magumbeza aye muripo ndipei magumbeza angu hanzi aiyo ba ndichazokutengera mukadzi wechi2 here kana wechi3 wechi2 ndo wakapa magumbeza 3 alright saka ivo mainini havano vana vavo vati varorwa here aripo watoonovaroora 2 munobvira maidza kutsanangura kuti chindireplaceaika zvinhu zvangu aiwa inini handitaureba kunonyabe yangu murume ndiye handinofesana nekuti ndiye akatora alright alright maita basa mama zvimwe zvezvo zvatingade kuziva ndezvekuti mataura pakugarisana kwenyu kuti hamuna zvimwe zvamudyidzane hapana anodya chikafu chemumwe nabiya venyu aiwa hakuna ba ndeapi mumwe matambudziko amuri kusangana nawo pakugarisana pabarika hatikusangana nawo ndeyamamboti ndombomira pakufirwa kwevana taurai yenyu tsanangurai apa ndinowana 11 kwasara 5 asi manje kuti ndizive kuti zviri munhu wacho ndiani haari kutondinetsa wana wangu wapera ari kutopera chaivo chaivo muchimbofambiro nyaya idzi nokuti ndozoti panofa munhu pakafa munhu umwe chete wechipiri zvamune musinganzwisisike vanhu vanomboedzawo kufamba maprofita chikunzi chii pane munin'ina wavo ane bhizinesi pakona story ipapo ndiye ari kunzi ndiye ari kudai asi manje takamusvika akari kubva atoramba bva atoda zvehondo chaiye chaiye zvekutorwisana naiyo basa mukoma wacho
mukoma nomunena wokutedzana saka ndiye ari kupedza mhuri yangu murami iyeyo kana pari zvino anomhoredzana ati mhoredzaneva ari kuvarwisa achiti chii manje hanzi mimi ndimega makatsvaga mushonga wokuzviurayira mhuri yenyu asi manje takafamba n'anga yake takaisvika akataura kuti zveshuwa panapa kugara panapa munin'ina wako ndiye akandibvisa kuruwangu achindiisa pano zvese zvakawakira zviri panapa jirahoro mashopu chichi zvese ndiye akandiwakira akatora mhuri yako kuti mhuri yangu kana wauda ropa totora utochekeresa kana wauda ropa totora tichichekeresa anenge aurayiwa parikiswa x mupenyu anotikwa kudai n'anga yacho yakabva ati pano pepa racho kuti werengai mazita wanoenyesa ari papo wese wanangu wese makasvika sei nemono pano muprofita watakaenda naye makatungamirirwa nemuprofita ndiye akatitungamirira iyo n'anga yacho ikatobvuma kutotaura yakabvuma kuti ndiye zveshuwa mukomana wacho iye munin'ina wenyu ndiye akandiunza pano ndiye akandipa mhuri yako munin'ina wako imbavha akapa mhuri dzako kuti tidzinyorese pano saka yaiti zvinogadziriswa sei manje zvinopera sei zvinhu zvakadai izvi n'anga yacho yakati maitana kaimbotaurai aiva tichataura navo ndo andakaenda navo kwacho iko kun'anga kwacho alright maita basa mama kupa mushonga muchifamba vari kuti chii mushonga pano munhu wandakaenda mukadzi yeye akataura kuti mushonga wakacherwa kumakuwa saka mushonga wakanzikana mauja maumwa ada kuti yenzi wazvimba dumbu nomiri wese wachibva wangofa zvabva kupi kunhamo kwawabva ndokwawaisirwa poison kuti takangobva kunhamo chibva ndasvikira nomushonga iwoyo alright mama maita basa rege titaure nasisi vangu vari pano pamwe munin'ina wangu vatitsanangurire ndiwo mwana wamama ava vanyatsotiudza panyaya dzimwe dzemushonga zvichida mama vanogona ane zvimwe zvavanenge vatisirire saka rega tinzwe kubva kwavari iwo zvinhu zvakaitika kunyanyanyanya panyaya dzekun'anga idzi nemamwe maproblems ari kuitika mumusha zvichibva pabarika riripo iri. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Mama vatitsanangurira nyaya zviri kuitika kumusha kunyanyanzi pakuitika maproblems akasiyana-siyana mumhuri makungofiwa zvakangodaro munganditsanangurirawo chokwadi izvozvo ndo zvinhu zviri kutotinetsawo nekuti tikafunga nekuti mai vedu vakazvara vana 11 pa11 iko zvinhu zvitasara tiri 5 pa5 wacho vasara vachona tese tingori marombi hapana kana hwana anoti kana mama kana dambudziko rawasangana naro anokwanisa kumira nawo wakatotarisawo inini wachona ndechitembo murume wangu pari zvinhu zvacho murume wangu wachona hasi kuti basa wachona kwakatotako zvakatomira kubva pakatongotanga kuita maproblems yayo kuti mama mushonga wachona ne 3 months wasingatambire basa kwavo hakuna mari inini muri mumhuri menyu nevamwe venyu masara muri 5 munombofambawo makadaro handiti kunonzi kudii tinofamba tichingobata iwo bamudiki vari kutaurwa ivavo but isusu nepfungwa dzedu hatiti chokwadi nekuti hatina proof yekuti ndivo zvishokwadi vari kuita se vari kuzviita saka hatingamboti ndivo nekuda kuti hatisati aziva chokwadi chaicho vanhu vanenge vachingotaura mufemiri menyu muno munhu akadai ndiye munhu ari kukonzeresa kuti muite se mufiwe titonekwa takaenda last Sunday ndakatonzi inini ndiri kutoteera pakufa ende zvishuwa profeti wavo hati vazivi but wakatosvika wakaprofita nezita rangu vakati iwewe ndiwe tori next ndaona 3 makuwa avhurirwa 5 akatoprofita nekuda kwenhamba yevana vedu vangu vari pamedu ivavo 11 vakati ndaona kwasara 5 but pa5 ne 3 vari kunzi vaite se wase inini wacho ndini titori panext izvezvi
Saka hana irove here hazvityisi here chii chinenge chiri pamwoyo penyu muchinzwa mashoko akadaro? Zviri kutondiremera kuti kana ndikanzi ndafa inini wachona uraitwa wachasara chiona mama ndiani? Vanin'ina vangu vachona vese nasisi wangu ndinowa musisi wandotedzana nawo vari kumusha vakarorwa kumusha. Hapana chavanoita vanoita zvemagadheni kuti vati vane mari yekuti vape mama vachengete mama havatokwanisa. Havatori nacho vanotokwanisa. Kwete mumwe wandotedzana naye ariko kumusha akarorwa ari kutongotamburawo. Kwete mumwe futi munin'ina wangu wese nehanzvadzi yangu vandiyasara mukomana ari kungozengera kana akaita pabasa chashanda chabuda hapana kuti aite zvine musoro tese kuti tese mba medu hapana kana mwana wana akapedza chikoro tese takaperera murweti. Saka zviri kutondidya mwoyo kuti oraiti kana indi ndikanzi ndafa ko mama vachatariswa nani achazomira nawo ndiani? Ndiniwo mwana toti ndikandawo ka $5 ndoti mama batai ipapo paukanzoitirwa mushonga waisirwa mushonga ndini ndakakwanisa kuti mama uyai kuno kwarendite se ndifambe nawo ndandine kamari kana ndakasungirira ndoka ndiri kufamba nawo ndichite se ndiendo kuchipatara ndichite se vachikuzvezvi wacho ndatogumirwa ndisisina kana chekuita. Kuti kuchipatara kwacho kunzi kudii? Mama vakatwa matest, pane matest wakaitwa but matest akabuda asi atinozokwanisa kuwana doctor kuti atiudze kuti results anga abuda ipapo zvaiva zvinzi kudii nekuti taingoenda everyday zvinzi doctor havapo tichienda taenda kusendi chizoka manheru doctor vasipo tsikana nhasi doctor asati amuwana. Alright, ndambotaura namama asi havana kunyatsondijekesera zvimwe zvezvinhu. Ndoda kuti mundinyatondibudiro pachena munyatsozvijekesa maproblems avari kusangana nawo kubva pavakamwa uyu watiri kuti mushonga. Mama maproblems avanawo iko zvinezvi makatanga muri mudumbu vachiti mudumbu nekurutsa nekuchaya ikoko iko zvinezvi mudumbu maanani but problem yavanayo yaye maziso. Maziso avo kuona hachatoone zvekuti vakungoona zvinhu zviri padhuze kudai kubva zvakatanga pakatanga umwe mushonga iwowo anotombozvimba otanga kubuda maranga kana kubuda musodzi ndodambudziko hombe nemusoro kuti tsinga dzawo dzemusoro dziri kudhonzera mumaziso. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 77487 2063. Iko zvezvi musoro ivovo nemaziso kunyanya maziso hachatooni utoshezo ndoita sei uye zviri kutangira papi nawo havatorari vanozobatwa neupe kunze kwako yesu kubva pavakangopiwa mushonga iwovo. Vanenge vachiita sei usiku? Vanenge vachiti musoro uri kurwadza maziso ari kurwadza. Zvakakuomera sei semwanasikana kuona mai vake vachishungurudzika? Zviri kundiomera chikonzero chekuti zviri kunyanya kundiomera zvekuti inini wacho mari yacho chekuti ndichienda nokuchipatara handitorina handina kana mari handina kana mumwe mwana wambomedu andokwanisa kudza kuti nai uyo une mari kuti sei kundibatsira anokwanisa kundibatsira vese varombo havuna kana ane mari ndo zvinhu zvakunyanya kundiomera. Kana kudya chako cheko kudya kwakutondinetsa kundidye sadza richidzika ndakavatarisa kudai zvinhu zviri kutondirwadza ende ndiri kutambudzika mumwoyo mangu kuti saka ndichabatsirika sei kuti vabatsirike bcause dai ndandine mari pamwe ndikadai ndakaendoonawo kwadhokta vakandotasikawo maziso avo but handina kana mari zvinhu zvacho nditori pamawani. Tambonzwa kuti baba vakabva kumba vakuno umwe mukadzi wechitatu vanova mai pachivanhu chedu. Ukama hwenyu nababa hwakamira sei? Baba vedu ndivo vamwe vatova problem pamba pedu bcause tichiziva kuti paproblem yacho iri kuitika pamwe iwo wato nehendi pane zvinhu zviri kuitika munhu wekuti haakwanisa kana kumira nesu pamatambudziko ese izvozvi mama chavo wakaisirwa mushonga vakabuda vakafonerwa namama kuti watozoenda kunoona mama ndinganda vafonera ndikati baba ndiri kukumbira muende kuna mama munoona kuti chii chiri kuitika kupi kuna mama muvabatsire pane kuti mimi murambe makaita sei makagara muri kwamuri ingana wafona wachikuzoendaisirwa mushonga ko akafa tinonoudzani kuhama dzavo kana imi muchiramba muri kupi muri ikoko ndokuzoenda kwavakaita but iko zvinezvi kubva pandakatora mama ndifunga ndatova 3 weeks ndavatora havasati kana vatomboya 1 day vachivaona kana kuti vafone even pafoni pangu vachivabvunza kuti vari sei havafoni
last time takanzwa mainini wachifona kune hanzvadzi yangu panga ari pano vachitanzi babonyo wako yako Harare ikoko kunona mama ndikati kunoka vasati vasvika mukadzi wechituru asati atombowaona pano saka ndiwo inini nepfungwa dzangu ndakutosuspect kuti iwe padambudziko iroro vanogona nehendi ipapo pamwe pakutonwa mvura kwakutori wakanwaka vanogona vari kutonyeba kuti wakanwa mvura iyoyo pfungwa dzangu dzakutondiudza kudaro mutsei wasina hanya kana kufona havafoni vachibvunzawo asi munombovafonera here sababa imwe muchitaura navo ndiwabvunza utano inini ndakavatsamwira nekuda kwezvinhu zvatozvo zvese zviri kuitika handitokwanisi ndikatotaura navo ka tingachinjana mashoko asina kunaka ndosaka ndakanyarara hapana kana umwe mwana anombotaura nawe here hanzvadzi yangu ndiye akambofona aitombofona vangobvunza kuti mamai venyu vaita sei vadii vangozonza enda nokuchipatara tazoita sei but vari serious vari kuti vauye kana kuti vafonewo vafone mukadzi wavo vachibvunza kuti ko makunzwa sei havasati vambotaura namama kubva pavakabva kumusha. maita basa tinotenda tichipedzisa ndoti mutauro ndikuona mune shungu dziri kubuda pamusoro pezviri kuitwa nababa vemabatira vari kuita mama mamwe mashoko amungatauri kuwana baba ndiapo kuna baba wedu ekupedzisira mashoko andinotaura kwavarika zvakaoma zvauri kutiitira amenodai tangovano kana anotikwanisa kutibatsirawo kuti ivo dai handizivi mwoyo wangu ndikupererwa kana ndikushayana pekutangira mwana wamai kuti ndotaura ndichiti kudi pamusoro pavo because zvinhu zvacho zvauri kuditiraka zviri kutirwadza matambudziko atirasangana nawo akawandisa kuti ndinotora dambudziko rangu zvinoudza baba zvinotondiremera izvezvi mukadzi yave chitiri ndinotanga ndichiti kana ndikandisangana nemurume wangu mumba kuti ndinoudza baba kuti baba ndozvo zvandiri kusangana nazvo zvinotondiremera ndikugara nazvo mumwoyo ndonowatanga ndichiti kuti anongondipindura kuti baba vako wani ndo zvavari kuita saka handina kana mwoyo navo ndosaka ndataura baba kuti yera kuti wafonera chaikoka ane foni yangu handidi handikwanisi asina mubereki zvake but nemubatiro wavo kuti amai vedu kubva tiri vana vadiki hatina kumbowana peace izizvo takaratadza kuenda kuchikoro nekuda kwavo kwekuroora vakadzi vakawanda mainini vedu vavo vachiti vakatouya nevana vavo vana vavo vaiti vabhadhara school fees vachienda kuchikoro but isusu vana vavo taita dzaenda kuchikoro tese takaperera murodi titone shunge kuti tiende kuchikoro but tese takaperera murodi tese saka unoita hanya navo pakuti kudi vakadaro vanhu vachitanzi dai vana vangu mandichengeta tovachengeta anovachengeta vacho ndiani ndikakwanisa kutenga chikafu hani ndatochengeta dai mandipa mari ndoiwana kupi mari ndakagara hapana kana ane chikoro tese tiri madovha kuti tishande kwatona unoshanda kupi basa randoshanda ndirei chero ndikashanda kana kuti tinditengese hakuna kana chiri kufamba chimbireiwo nesu sevana venyu muchiona kuti vana vangu zvinhu zvakavaomera havakwanisi but kunamatira baba vangu muprofita vanamatira vana vamwe vanhu vachibudirira but isusu tiri marovi muchifamba kwamunenge muchifamba muchibvunzurudza zvamunenge muchibvunzurudza zveupenyu hwenyu kusanganisira nezvemushongo vanenge varipo here baba havasati vatombovepo kana hasati tatombofamba navo kana one day ndinganyepa havabvume kuenda havarambe zvavo but dzimwe nguva kuti watange kwacho munema watanga sei papadambudziko remushonga rangadai varipo iwo tichifambawo navo tichinzwa kuti mushonga uyu wakaiswa nani varipo vachizvionera semuridzi wemukadzi but havasi kutokwanisa munhu asi kutokwanisa kufona ndiwo angadai vachitofamba nemukadzi wacho unoti mushonga uyu wakaiswa nani mumvura ndosaka ndazombotaura paipa kuti ndikutofungira iwo kuti vane ruoko rwavo pazvinhu izvozvo sei vasiri kuita hani munhu wemuprofita here zvirambiri mumaprofita anoshinwa zvirambike pamwe wada kuwana kutora mukadzi wavo sinzi mama wakavaramba mukadzi uyu kuti handichade kumuona wandakatambira waita sei wakwana saka hatichazivi kuti checho akaita izvi wacho ndiani chaiye ko ndambonzwa mama vachitaura nyaya yekuti makamboenda kune n'anga iri kutiyo yakaunzwa munin'a wababa kunogara paikagarapa kwakabuda zvipi kune n'anga chokwadi ichocho takaenda pakauya mwe muprofita mashuro menge sisi wangu pana sisi wangu wakashaya 2018 warwara wakarwara ndobva tagawo maprofita kamwe auya muprofita ndobva asvika achiti inini kuti ndikuitire munamato panopamba handina munamato andoona ndoita sei yandiri kuita chikonzero chekuti mhiko dzakaitwa apa pakutoda kuti tiende ikoko pana kuti tiite muteuro kana ndikakuitira isi kushanda saka kutoenda ikoko kun'anga ndokutungamira tosvika n'anga ndaiona pairi inini ndini chakutungamira ndiri pamweya
kana tichinga tasvika ikoko pane jira riri kun'anga ikoko rakanyorwa masechi evana vedu asi zita rakabayiwa netsono zita rimwana wenyu ari kurwara rakatobayiwa netsono saka ndosaka ari kuti asi ari kurwara chiri kubayiwa pachest songo chiri kubayiwa pachest zvikwadi baba vakatenderana nazvo vakati handei takafamba funga tikaenda Manheru tikaburukira pamutokosenda kunonzi kwaNyamusure ndokurugara nganga iyoyo tikafamba netsoko kusvika paNyamusure ipapo tafamba muprofita ndaititungamirira akangori kana ati tasvika chitena ichi tese tipinde ndeapapa ndibva tapinda tichisvika paya tikasvika kunogara kunze kwemusha tagara kunze kwemusha kwe baba ndobva vanzi itai tisvikewo pawakati tisvikewo murume ndobva adaira ndobva ati mauya nedambudziko ramesi ari kurwara sisi wangu vaya vatatasiya kumba vanga vasingagone kufamba tatasiya kumba ndobva tati chokwadi zvanhu baba vangu ichokwadi ndiye munhu ataita sei atafambira zvikanzi padambudziko ramafambira iroro handikwanisi kukubatsirai tsvagai kumwe kwamunoita sei kwamunokwanisa kubatsirwa inini dambudziko renyu ramayana handikwanisi kukubatsirai baba vangu ndobva vanzi neprofita irambe muchiita sei muchikumbira munyengetedzei ndobva wakumbira zvikanzi aiwa ndichokwanisi kukubatsirai muprofita iwowo akazoitawo zvaakaita ndobva atanga kunamata achemawo nendimi saka mudzimu wasekuru wayo wakazobata vakamira panze paye ndobva wamanya unopinda paye mamaonoitira matari wapinda maonoitira matari ndobva watuma munhu wavo ndofunga ndiye anenge achipirikira kuti enda unovadaidza waite sei wapinde mumusha but ngawapinde musha waisa $10 mundiro ndobva taita sezvaakataura ndobva tapinda mumatare muyamuya tapinda mumatare muyamuya maityisa ndidi kunyeba but kangoshingirira ndinatori mwana mudiki ipapo pavanhu vesango varipo ndobva tapinda ndobva ataura zvekuti mune mwana wenyu ari kurwara anonzi Mesi ari kurwara nezvakati nezvakati zvikanzi chokwadi ndozvatoita kuti tisvike pano zvikanzi asi kuti musvike panapa uyu mukomana wachinongezera muprofita weyo zvikanzi wandiwina ungatungamirire dare riwe kusvika vanhu wandibata ndane makore akawanda ndigara pano asi andambona family ichisvika pano asi waita sei wandiwina zvikanzi chokwadi ndine bhuku randinaro but bhuku iri ndo rakanyorwa gore rakayonorombwa pano ndobva handipa mabhuku anga akaita ipi kudai zvikanzi tarisachi mabhuku aya ndobva ndatanga kutsvaga pane bhuku zita raakati nditsvage ranga rakanyorwa pamo ndakamatsvaga ndikarisvara but wakangotora ndobva wangodai nechigumwe chavo ndobva wazomona bhuku rei ndosvikanzi vhurai papeji rakati ndavhura ndatoona zvishuwa pakanyoreswa zita rababa wangu wakanzi Jonathan Zunzanyika ndiri kudya vana vangu zvikanzi chitarisai list revana ndobva ndatarisa list ranga riri papo ranga list revana mumba medu tese kusanganisira nevakafa vese vanga varipo palist ripi iroro ndobvati handizvo zvakaitika but munhu akauya achiromba panapa munin'ina wenyu baba munin'ina wenyu anonzi Jesi nawo ndiye akauya but ndinakauya pana chinzoti vana vandi kudya vana vangu ndikati kuchiruzii zvika ndo zvakaitika but vana venyu vese mazita avo ari mukadende ako pamba nekadende kanga ari kumberi koko mukamba imomo kanga kavharwa menoti kanga kavharwa nepamusoro but kanga sungwa nemachira emakala akasiyana siyana ndobva atorerwa akadaendekai ndobva kavhurwa ndobva matoro kajira kamamune kajira kanga katange kamepu kakareba kudai kari keredi kanga kalistwa mazita edu tese but rasisi wangu wairwara vaya kanga rakabayiwa netsono zvazvataurwa nemuprofita uyawe mamwe yese vakafa wese anga akaiswa ka-X afa wese pakaiswa X vamwe wapenyu wese tatakangonyorwa zvikanzi ndo list revana vandakaita sei vandakapiwa ndinouraya kana achinge rasvika jana tinongobaya netsono sekubayiwa kwataita sei kwataita uyu asi ndakumbomusunungura imi baba sinzi musiri makaya muchiromba pano chendei motsvaga $300 kana muchinge matsvaga $300 mouya nayo pano ndosunungura mwana wenyu ndokubuda kwatakaita mudare mumwe ndobva tadzokera kumba baba watenderana nazvo wakasvika wakatengesa chibage chavo chavanga vari magore iroro ndobva wawana $300 iye kusvika musi watatanzi tidzoke ndobva tadzoka tichidzoka kuya akangosvika akatora hupfu ndobva amwaya kukari kai ndobva atora jira ranga ri mukati iro ndobva atamudza muprofita uyoyo zvikanzi chiendai nejira iri munokanda pai mudziva ndobva tapiwa jira riya akasvika akarikanda zvishuwa mudziva mwe musi wekutanga pane chandasiya tichisvika kumba akatora hupfu ndobva amwaya akati ndarumbopomodza urwere rwuchi pamwana wenyu tichisvika kuma takasvika sisi wangu vachitaura vachitoseka ikati munhu atasiya asingataure munhu anga asingaseki akutotaura wani makunzwa sei zvikanzi ndatiwa raiti ndikati raiti zvishuwa takutotaura pai kusvika baba wangu akazvibhilivha wakatsvaga mari wakaita sei patakadzoka paya patapiwa jira riya muprofita ndobva akanorikanda mudziva ndobva wazoenda taifamba nawo sisi wangu hapana chirwere chavaibatwa chiro tikaenda kwadhokita wakaita sei hakuna chirwere chaibatwa
but uchinotsona kuti munhu akuti ari kutorwara but hakuna kana chirwere chaibatwa asi patakazoenda tabva kun'anga iyai wakasvika kunobatwa nengirikini wakanonzi vane chirwere chemwoyo wada kudhirenwa mvura ndopo wakadhirenwa mvura mumiri mavo ndobva vakazomborwarawo zvavo semunhu angagara ichasina chirwere but vakatosimba panguva iyoyo vakatopora vakatita raiti tikatofara tikati ngamwari waita se mwari wapindire watogara wakatozogara wakagara wakazoita makore mangani si 4-5 years watorarama kubva ipapo ndobva waenda kuSouth Africa pakaenda kuSouth Africa ndopo vakaenda kuSouth vachingoti apa pangu pari kuchasi pari kurwadza but pari kubaya baya ngataka chima dumbo tanga manoona doctor skanza anofunga ndinopora ndida kuita flu ndobva waenda kuSouth wakazozwa South neurwere hwasirious vachisvika kunoko wakasvika zamuro uri kuleft ranga razvimba raomarara ngedombo saka kubva vakabviswa tsono vakatozoita 5 years vakatorarama 5 years 5 to 6 years kana siri kukanganisa vakatozvara mwana wavo wakazoita mumwe mwana wakatozvara ndobva vauya zamuro ranga razvimba ndofunga takafamba takaenda kupi kwese kwatakaenda ukaranda takatokuenda hakuna chirwere chaibatwa hamunombozama kudzokera futi kun'anga here hatina bhozi uyo angatoroti inini handisisina chekuita pamhuri yani pamhuri yeni handisisina ruoko kana chamuchasangana nacho handisisiri rini chikonzero chekuti mhiko dzemunenge wenyu dzafumuka mhiko yake ngeri pakuti imi mamusingafaniri kusvika musha mangu kusvika kwamaita zvafumuka handisisina chekuita paruoko rwani asi munenge nawenyu akangwara haana nganga hwani anoita se yanomira naye saka tasisakwanise kudzokera futi ikoko sisanga tozoti sisi hatisina chekuita taingofambawo tichiudzwa kunzi ndiye ane ruoko rweru but wakatozosvika pakusvika 2018. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 2063. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe.